Kutambira zvekare pano padzirave 263 panoba chanya chikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, subscribe pamahara utina on the notification bell so that pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Panapa uchange uchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndikuti subscribe and turn on the notification bell. Vadikani nezuro ndakaposta manews updates evasikana ivo 3 vakatsvira mumba kumakadhu kuSouth Africa. Asi vasikana ava maZimbabwenzi, zvizvarwa zvemuZimbabwe. Vana ava vatsvira mumba vakamhanyiswa kuchipatara, vainge vari 3 vatsvira mumba vamhanyiswa kuzvipatara. One wachona anonzi Rihanna aizama kudzivirira vadengenera vake kuti vasanyanya kutsva, ndiye akatisiya nezuro. Ndatiti rest in peace kwaari neukama ndatichemeretai. Zvandida kukuitirai ndakusiyai muchiona vhidhiyo vabereki vachiona vachitsanangura mumiriro wakaita vamwe vachona vari muchipatara kuti condition yavari iri sei. So ndakusiyai muchiona vhidhiyo. Pedza kuona vhidhiyo iyora kucomment section rest in peace. Kune avo vasara vari muzvipatara, get well soon, munopora nenyasha dzaMwari. Rihanna rest in peace. Zvinorwadza, zvinhu zvatinge sina kutarisira senyika yeZimbabwe kuti this situation ichasangana naRihanna. Much love. To share with you some sad news. Yeah, that is the current situation that we are just receiving. I've spoken to the father. I'm going to try to reach him now. As I mentioned to you guys, Vanava since Sunday Makuseni, 2 of them very ICU. Kawana Sara and their Saram ICU. Papa sina anga singajike anga singaita sei anga kangu bandage kwa face yese chinja ngoratidza kuti ari kufema chete vaitest the machine that was just showing kuti ando zvaitika. Yeah, ndio katasosvika huku guys. The family tried their level best, and yeah, as a shaika ndi Rihanna ndiye ashaika. Rihanna is the one anga achinyora futi matric yake, anga achinyora matric yake, anga ifano totanga, anga akatotanga kunyora. Rihanna yes ndiye ashaika. Rihanna ndiye ashaika. Ari pakati paRihanna nemumwoyo ari nani.
akatsva ndakamuona nezuro takatotaura tese ndakatomupromisa foni kuti ndichamutumira foni akati ada foni akatsva pesapo mhanza yese yakatsva musoro wakatsva apa pakatsva apa pakatsva apa nekumusana chakaitika kuti Rihanna aite mahunzu akawandisa inyaya yekuti ainzi ndiye aida kuzama kukavha vadikava kuti vasanyanyotsva. That's why she sustained mabenzi akawandisa anditi yeah. So ishoko richangobva kuitika, the father spoke to me, so I'll be able to reach him. Let me just talk to him. Mama vachona. I'm sure I'm just passing the message. Avasati varonga kuti zvichafamba sei and so on. Kuti ma programs achamira sei. Yes, they were not in the same room. They were in the same room. But Rihanna ndiye akanga ari padoor achida kuzama kukava vamwe moto wakatangira mukati handiti marondo ekutsva anorwadza. Let me just say okay, all right. Yeah, let me try kufonera mama wachona kuti vanodaira foni here. But baba wachona ndataura ndada kutanga namama vachona ndozopedzisira nababa vachona. Okay, can fonere mama vaRihanna. No. Mama muri sei? Ndisiraiti. Mutaura na Mr. Munetsika. Musikana ndisiya uyu. Ndisiya musikana mukhona. Wow, very sorry. Ndisiya. Sure. Ndisiya. Sure. Ndisiya musikana. I'm very sorry, Mama. I'm very, very sorry. Chamari yangu. Shoko rasvika nguvai? Ndobva kuTembisa hospital. Okay, saka vakazinga vabviswa vari 2 vese vaendeswa kuTembisa. Nati Wani ndiye angaendeswa kuTembisa. Rihanna. Ndiye kuTembisa. Sure. Saka apa muri kupi izvozvi? Ndakutoenda kumba musikana wefoni ari kungonetsawo. Okay, no, it's fine. Makacheka foni yenyu, mari yefoni irimo. Makaisa mufoni mangu? Yes. Right. Yes. Oh, wandakapromisa foni muhospital wenchiti foni inouya nhasiye. Yes. Aiwa asireba wekuTembisa musikana muhombe ndiye ashaya. Aiwa pati angachida foni ndiye wandakapromisa uya handiti. Yeah. Musikana wenyu. Hey. Saka shoko raRihanna rasvika manje rokuti ashaika. Ndafonerwa na6 mudhuya ikuno ndandakanzi visiting hour ndeya6 ndeya2 dzemasikati ana. Yes. Ndandakazoenda henyu kumba mbonozorora muzoya na2. No, it's okay, Mama. All right. Ndaitaona musipesi yemusikana uyo mwacho ari paoxygen. Okay, so kuti okay, saka kuti tizame kubatsira anditi Asara uyu. Asara muduku yanonzi zita rake zviya. Mazvita ndiye toda assistiri uyu. Okay, Mazvita achiri muICU mandakamuona ari nezuro moyo. Haasati abviswa. Daita mukurumitsira. Ko waiva vasina kumuburitsa, waiva kangoendesa Rihanna kuTembisa vachisiya Mazvita. Tanzi space. Saka situation is still the same yaMazvita yekungoti ari nguva pamushini asi. Ari pamushini. Katopona nangaenda kuchikoro kunonyora ndamuti hako. Yeah. Manje azviziva here mukomana wenyu mukuru shoko azviziva kuti haana zvaari kuziva. Because ari kunyora. Ari kunyora haana chaari kuziva. All right, so take up a manchega. Let me find a way
yekuzama kuona kuti ndoita sei. Ndakatorawo shoko ndakasvitsawo kuvakuru vedu nezuro ndakavatsanangurira situation yachona yekuti musikana 1 vese vangu vatifanira kuendeswa kubhosi pavari pai kana muri kuti vari kuti havana space havana zvavanokwanisa kuita, which means it's sad. Saka akangogara mazviita vanongochinja maunzi chete zvavaita zvedressing chete zvedressing chete zvokuti dai nhinge tinakakurumidzirwa riyana tiinaye anonokerwa. Saka uyu futi hapana zviri kuitika. Let me see what I can do. Okay. Alright, ndokufonerai back. Alright. Okay. Yeah, guys, that is the situation that we are saying. Let me see what I can do. I'll tell you the situation on the ground. So this is the situation. Panakasvika nezuro muhospitari machona ndakaona sister varimo toba ndataura navo. There was a sister akanga aripo akazondita nzi haukwanise kuti uvaone 2 hour. Vakatondudza kuti munhu watinotongotendera kuti aone ndimai vachona, but the situation is looking bad. Vamatauri wakaitwa nasister vachona zvakanzi vari 2 vari nguva pamishini chete chete. The only way yatinongotitemaina kuti vapenyu mushina watinenge tichitarisa. Saka even iwo wakati upinda hazvina help yaunoita, they won't even recognize you. But mai vachona tavapa ma-exceptions ekuti ndimai vemunhu vana vandevenyu atikurambidzei. But any other person, based on the condition and the situation, we are not going to allow you to see them. Devatatsokera futi vakataura kuti the answer is still the same. Situation yachinaina kumira musha. Saka vana havai 2 guys, itiri vari muhospital. Ichi musikana chidiki ndakachiona chakatoti foni chichichema foni kuti foni yake tase ada foni yake. Ndobva ndakunzwa kunzi no foni yakatsvira mumba nekuona situation yake pain yainayo, mhanza yese yakatsva, musoro wese wakatsva, meso nemumu nekumusana nepadumbu. I volunteered nezuro ndakataura kuti ndakukutsvagira foni ndichiona kuti at least kana ari pafoni panomuvaraidza asanyanyofungisisa situation yake yokuti vamwe vari kupi, vanhu zvakafamba sei. Ndizvo zvandaitudza mama wake kuti ndakavatumira mari yefoni yachona ne-e-wallet nesuro kuti abatsirikane, at least anowana zvinomuvaraidzawo. So brothers and sisters, this is the current situation on the ground. Situation ipamushapa inonzwisa tsitsi. It's very sad. Anditika, it's very sad. Andiri kukunyeperai. We are not going to go into the politics of the family or technicalities, but nyaya iripo ndeyekuti wani asara anofana kubviswa pa regional hospital yeMamelodi oendeswa ku Steve Biko, ndokwavanonzi vanoita ma-operations emabhendi. Hapana operation yatiyaitwa kubva kwaakapinda musi weSunday ari mu-ICU. One mumwe wanazobviswa, hanzi akabviswa riyana vakazomutakura nezivo vakamuendesa kuTembisa. Ende kuTembisa vangu vakanzi visiting hour ndi 2 o'clock. Ndobva sisters vafonera makusenana achivaudza kuti ngavauye. Ndobva vasvika, ndobva kudzwanza ashayika. And if anything is not done as soon as possible, uyu ari mu-ICU uyu tinogona kupinda mune dzimwe sekwendi as soon as possible. This is reality on the ground. Anditi ndichitarisa mai ava vachindidzawo condition yavo guys,
haisisiri nyaya yemafamilies yekuti munoti aendere pafacebook aita sei zvitaurire zvekuti chii. I had the opportunity of speaking to everyone and I analyzed everything. Imimi yaukama handisi kukushorai. You need to you are there. Hamudi kumhanyirwa, hamudi kuenderwa mberi. But this is the situation. I know the relatives were phoning here, brothers were phoning here, uncles were phoning mai vamazvita mai variyana vachifona usingaite nesoro. But the truth of the matter, mwana yanga ari mutaura nesoro Sunday ndoma akapinda muhospital, Monday akanga arimo, Tuesday nesoro anga aripo, and Wednesday I'm talking about the situation on the ground. Wednesday dinasi achirimo manzwa mai vari kutaura kuti vari kukumbirawo kuti anything. Ariana was 18 years. There were 3 girls. I can say to them, very intelligent. Ndakaona mabooks kana mamuri momba mandandiri nesoro meme makaona mabooks awo pandaita live pictures ndichishowa machichi. I'm just appealing to the family members. So kuti vamunetsa vazotaura pa social media zvafamba sei, it's not going to help. This is a crisis that we are at the moment. And I'm also appealing to our brothers and our sisters kuti can't we do anything kuti asara ari mu-ICU abviswe. Steve Biko kwakanzi ndo anokwanisa kutanga kuita kuoperator. You know what, I don't want to run into conclusion kuti vehospitari vanogona vachingoitavo time yavo yekungopusha time yekuti they don't care. I don't want to put it in that way. But makaona munhu akatsva musi weSunday, izvozvi is the 3rd day achinzi akwanise kundoitwa kwaari kundoitwa operation nekunzi hakuna space yemubhedha. Truly speaking, guys, with utmost respect to everyone who is watching, that can't be, guys. That can't be. Can they just accommodate, even put in a special bed for her? Considering we are talking about someone at ICU, adakutukama agent operation for the person to survive. Sunday ICU, Monday ICU. Yesterday atauri haita say afema haita. It's only the machine. Then they are simply saying that there is no bed at Steve Biko. And that's what I'm appealing to people. Kuti guys, I'm just asking guys. Kuti varimu health sector, Zimbabwean doctors, vanoshanda pa Steve Biko, vanosenza pa Tembisa. I don't want to mention your names. You know me, I know you. My doctors ekumushari pa Steve Biko, vari pa Tembisa, vari pa Mamelodi Hospital. Is there anything that you can do? Ndongo kumbirao. Kuti mwana we abviswe aendeswe ku Steve Biko. If there is an opportunity to the Zimbabwean community, that's why nesoro ndakaendeso nyaya kuvakuru, ndakatotumirawo mapictures ese, ndakatumirawo maphotos, contact details. Ndaifungidzirawo kuti tichaonawo response, but handisati ndaonawo response until now. Handisati. Ende nini yangu handikwanise kudzokera kuvanhu kuti batsirai kondakatumira zvamira sei. Once I send a message that needs agent assistance, I've done my part. I've done my part. Then, the 3rd request, guys. In the event, yekuti panokwanisa kuendeswa ku private hospital, is there anyone tingobatsirana who might have an idea kuti mwana we abviswe ku Mamelodi Regional Hospital aendeswe ku Netcare zvinokosta mari, guys? Ndakutongotsvagawo munhu ane information. We are looking for information, because even if kuti ndingonanga ku Steve Biko, ndinange ku Helen Jones ku Med Clinic, vanoda referral letter. That referral letter has to be written by the doctor. But pane ane idea here, anyone who is in the hospital anoziva kuti ndinesi ari mu South Africa, procedure inofamba sei, guys? Is there anything, guys? Because the problem is, nesropa ndakataura na sister vakanditi I need to see another doctor anonzi Ningi mukuru wepo, zvakanzi I have to see that doctor neappointment, ndiye mukuru wedepartment iroro. And
Yeah. The reason why ndakange ndasvitsa nyaya to the embassy, I thought kuti maybe vanogona kutyo vakaona vanhu vegovernment vasvikawo panzvimbo kuti kune vayozono mwana wekwavo ane problem. Maybe that could add more value kwavari in terms of image. As I'm talking to you now, mwana waye akangogara muhospitari ari ICU. The mother has lost already one daughter now.